munhu akangozvisungirira ari mumba make but vakatotsika vakati senga vakatsika pasi so nemanews kasi aitoita senga munhu akatomira kasi manews ndo akangotsika pasi vakahengeka so vakazvisungirira. Murume afa aine chifundi chake chekuti pane zvaanenge aifungira kumukadzi wake kuti azosvika kuti azviuraye. Vakadzi ndo vari kutikurira kufunga nokuti mukadzi akaona kuti wadhakwa anoita next plan but isusu varume next plan yedu tiri kuzviuraya. Ita muvhoni vakadzi vakawanda. Kana uchinge uine depression yako unofanira kunge uchinotaura kune vamwe vanhu kuitira kuti uwane kubatsirika, sokuti ukangoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa unozopedzisira wasvika panguva yakadai yatakatarisana nayo. Yesa muri yeZimbabwe yatisangana zvakare paHot Entrance apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kuno kwandiri kuita tiri kuWaterfalls retreat uko kwaitika chiitiko chinoshamisa nekukatyamadza nekunzwisa tsitsi zvakare. Apa murume wechidiki anotarisirwa kuti anogona kuita kuma32 years awanikwa akazvisungirira izvo zvakatyamadza malocal residents. Imba yamuri kuona iri kuseri kwangu ndo imba yaari, zvekuti kutaura kuno mutumbi utorimo mumba. Naika saka toda kunzwa malocal residents vachitaura chiitiko vakatyamadza vari kurwadziwa kutaura kuno, tinzwe kuti vari kuti kudii. Ngativanzwe vachitaura. Makulayo. Makulayo. Angotorwa chete. Angotorwa. Department Pamusoro ruzhinji rweZimbabwe, ini ndonzi Mutumeni Uromba. Ndawirwawo nenhamo yemwana wangu, ndewe mukoma asi ndini baba. Baba vakuru vari kumusha asi pari zvino ndini baba. Saka ndiri kuti inini pachiitiko chaitika mwana wangu ndakazongofonerwa manheru kuma8 ndichiudzwa kunzi baba mwana wenyu azvisungirira. Sei semunhu anogara, mwana wangu anogara kuWaterfalls kuretreat, ini ndogara kuchitungwizi. Saka ndangokaruka ndangonzwawo chiitiko ichi. Pari zvino ndichingosvikawo inini makuseni ndabva ndasvikawo ndichiona zvishuwa ndizvo zviitiko zviripo. Saka izvezvi pari zvino mwana uyu asunungurwa nemapurisa. Saka izvino achakarara. Handina chimwe chinhu chandiri kukwanisa izvozvi kuti ndikwanise kuti ndingafunga kuti ndingaite sei nditori mudambudziko izvozvi. Ndiri kumboedza kufonera vamwe dzimwe hama handisati ndapindurwa. Asi chekubata kuti mwana uyu ndoda kuti arikuda kuenda kumusha, handina transport, handina mari yebhokisi. Zvacho mamiriro azvakandiitira. Mai vemukomana mudzimai wangu vane vemaiguru vari kokumba, izvozvi vane tuzukuru. Saka ndo chimiro chandinacho pari zvino. Saka ndiri kuchema kune vanokwanisa kundibatsira pane chiitiko chandasangana nacho ichi. Saka izvozvi ndifunge kuti tichaziva kuti zvichamira sei, nekuti izvozvi polisi yasvika kuti itakure munhu bhodhi irinde kumuchari. Saka tichimboedza kuti timbotaurawo nevamwe nevanogona kutibatsirawo. Ndo chimiro chandinacho izvozvi. Handina zvinhu zvakafanira zvetransport nebox kuti mwana wangu agone kunochengetedzwa pamusha kuno kubhowera mubhukumamudinzwa mudunhu ramudinzwa sabhuku wangu ndichitsiga. Ndo chimiro chiri panguva ini chandinacho. Zvinorwadza baba, chiitiko chinorwadza ende zvakare tikunzwa kuti muno munharaunda mune munhu azvisungiriro zvakare. Tichitarisa zita remurume rehama yenyu ainzani zita rake? Uyo anonzi Thomas Uromba.
Alright. Anga ine makore mangani ekubereka? Ndingakusha wangu makore asi ndingati munhu ane vana vairi. Ane vana vairi. Mukuru wacho ari kuita grade 3 ukamwe kacho akasati kakuenda kuchikoro. Zvinorwadza baba. Chiitiko ichi. Machitambiro sei pamazvinzwa nguva kuti ndo zvasangana naThomas? Ndakazvinzwa kuma 8 manheru. Alright. Vakazviona akazoona manheru. Right. So akatanga kuona chiitiko ichi ndiani? Ndichibvunza inini akatanga kuona chiitiko ichi mukadzi wacho. Akabva aenda kuna vamweni, kune munin'ina wangu anogara kuno kuWaterfalls. Ndo vari padhuze vanga vachishandidzana. Saka mudzimai inini ndo vakaenda vachibva vanoona. Saka ndo vakazokwanisa kuti vataurire vanhu venharaunda kuti vazivise kuti ndo chimiro chiri munzvimbo ineyi. Alright. So tichitarisa Thomas zvinge zvakanyatsomira sei muchimuona tinovimba zvikuru mabva mauyo manheri wayo naika? Ndasvika makuseni semunhu akangosvikirwa neshoko usiku. Alright. Saka ndasvika makuseni. Ndo pandasvika ndichiona nekuti asvika anga asati asunungurwa nekuti vakatokiya draw. Saka ini tazomira munhu azovhurwa kuma 11 mapurisa auya. Saka izvozvo vachiri paprocess yacho varipo pari zvino pano. Alright. Zvinorwadza izvi. So tichitarisa aita zvekuzvisungirira naika. Alright. Ashandisa chii pakuzvisungirira? Ashandisa tambo ine twaini dzakasimba dziri nhete. Alright. Idzo dzinenge dzetwaini dzekucheresa mugodhi, dzekuningira mugodhi idzi. Alright. So takatarisa imba iyi yakareba zvekuti munhu anokwanisa kuti anga akatsika payo kuratidza kuti nekuti imba iyi yakareba zvayo kuti tingatora kuti 2.5 meters. Saka paazvisungirira padanda ripakati i1 room. Saka paangozvisungirira isu patazoona anga akatsika, anga akasiya kuti 3 centimeters kusvika pasi pafloor chaipo. Zviro tanga tori padhuze nepaground level. Anga tori padhuze nepaground. Zvinorwadza. Apano here zvasiya anyoro ingava tsamba toziya kazhinji munhu akazvisungirira nemutoo wakadaro anogona kunyorawo kana tsamba. Apano here chaanyorawo chamaona? Hatisati takwanisa kuti tide tapuwa floor nemapurisa pavauya izvozvo kuti tivabvunzewo kuti pavari kumutakura hapana here zvimwe zvinhu zvatingaona, vachitiudzawo kuti tingawana zvimwe zvatingawana pane zvaakanyora kana zvinhu zvake pane paari ipapo. Tichitarisa baba tinoziya veukama vamwe mambo chii chasakisa kuti munhu Thomas afunge kuzvipfuudza upenyu hwake chiri kutaurwa neveukama? Ini ndinoona sekuti mweya yetsvina inobatana nemweya yetsvina yedoro. Saka doro randiri kuona raanga achimwa ito tubhodhoro tudiki twamazuva ano turi kumwa tumbwa utu. Ndanzwa hangu vachitaura zvikanzi aunzai chibhodhoro chacho tione, asi ndo shoko randanzwa rimwe aizomwa hake asi itono ndotumbwa ndaona kuti ndotwanyanya kumwa, saka twanyanya kumuitisa hasha. So alright, okay. Saka tingati munhu here aigara achinetsana nemudzimai wake mumba umu? Manzwira andaita inini anga achinetsana nemukadzi. Saka zvanga ari kunetsana nemukadzi ndanzwa zvinzi murume akati iwe mukadzi usaende kubasa, asi vakasvika kuinzanisa kuti anoregerera mazuva ano vanhu vanobatsirana murume nemukadzi, asi kureva kuti murume afa aine chifundi chake chekuti pane zvanenge zvaanenge aifungira kumukadzi wake kuti azosvika kuti azviurayi. Zvinorwadza. Tinoona varume kazhinji vanhu vanokurirwa tiri vanhu vasingatauri kana tiine zvatinetsa. Iye akambotaurawo here kungava kunaani kuti ndine problem yakati iri kundinetsa? Ndandichitovhunza baba munini wacho vanga vari padhuze kuti vakataura naye inofunga marimwe zura kuda pamwe aida kutaura, asi chavakaita mukadzi atiza vakati aiweweka handisi kuda kuti ushusha nemukadzi, saka iwe dzokera kumba gara zvakanaka nemukadzi. Saka ndo mashoko avakataura kumwana. Saka vachibva vaenda kubasa havana kuzokwanisa kutaura naye, vazongosvikawo futi makuseni vachitobvawo kubasa vangoshamisika vachingonzwa kuti zvimwe nonyuya wamakaona marimwe zuro yayo akuchina. So kuma 8 ndo pazvakazoonekwa kunzi munhu ashaya.
mukadzi wake anga asipo panguva idzodzo nai pavakanetsana nemukadzi mukadzi akabva pamba nechipiri akaenda kumba kwevabereki vake saka mukadzi paakauya nezuro ndo paakasvika achida kupinda mumba saka paakasvika kuvhura dhoo ndo paakaona murume akazvihenga ndo pakamhanya muroora kuna vamwene kwakunotaura kuti uya mundionerewo asi vadaro ndo pavakaudza nharaunda kuti uya muone chitiko chatiri kuona pano saka ndo chimiro chiripo ndo manzwiro ataita ndo maonero ataitawo kusvikawo mapurisa asvike. Alright, okay, chipiri ndo paabva nhasi takatarisa tiri kuona kuti Saturday. Right, ndo paadzoka nezuro achidzoka nezuro Friday. Saka pane muchitarisawo bhodhi iri kuratidza here kuti munhu uyu akazvisungirira nezuro kana kuti anga atoni mazuva. Aiwa, munhu zvabuda pachena kuti akazvisungirira nezuro. Alright. Zviri kuchataridza pachena kuti akazvisungirira nezuro. Zvinorwadza baba. Yambiro yamungadewo kupawo kune vanhu vechirume tinoziva kuti tinogona kunetseka asi tisingakwanisi kutaura zvinenge zvichitinetsa tasiyana nevanhu vechikadzi ingava ipi tichitarisa nyaya idzi. Ini ndinoona kuti inini pakuberekwa kwedu kana tasangana nenyaya dzakadai pane vanhu vaone kodzero navo vaunotaurira unogona kutanga kushamwari uri kutya kunotaura mukoma unogona kumudza kana aona zvanetsa vana sekuru varipo unosvika unotaura kana baba chaivo wakasununguka unogona kuvaudza asi vanokuendesa kuvanhu ivavo kuti aiwa gadzisai nyaya dzevana idzi ivo kana vachizotaura vanozotaura vopedzisira. Ndo zvandinonyanya kuona zvinotibatsira kuti tigare zvakanaka. Kana ari mukadzi atadza unoenda kuhama dzake unotaurira mukoma acho anotaurira vatete kusvika vagadzisa nyaya. Kana yazorema vatete ndo vachadzokera kunana baba kuti mukuwasha chidedzai mukuwasha tinzwe kuti mhosva dzamuri kunetsana ndedzei vogadzisa vana musha woita zvakanaka. Chokwadi baba, mashoko enyu opedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva inei tichitarisa chiitiko chinosuyisa chakadai angavapi? Chandinokumbira pamhuri yeZimbabwe ngatirayirei vana nekuti patiri izvozvi tiri kunetseka tinobvisa mari kuendesa vana kuzvikoro asi tapedza aiwa takuona vana vakuita zvisizvo vachitadza kuziva kuti aiwa tine pundutso yatinoda kuti tizoitawo mangwana tivakewo misha yedu tiitewo savabereki semaberekero atakaita. Saka ndinotenda mhuri yeZimbabwe vana ngativarayiridzei nemwoyo munyoro uye ndinonyanya kukurudzira kuti vabereki vanororedzera vana vachienda kuchechi aiwa ndinokurudzira vamachechi tinotenda kuti vana ngavateere ngavarayirwe vari muchechi vanokura upenyu hwakanaka nekuti zvaapo izvi zvaakumwiwa izvi nevana izvi zviri kutirwadza pamwoyo hatichakwanisi kana vabereki tinototiza pamba vana vachiabhisa vabereki nekuda kwekudhakwa. Saka izvozvo tinozvikumbirisa kuti muri yeZimbabwe ngatibatsiranei muri tivake nyika yedu zvakanaka. Muri yeZimbabwe tinzi Zimbabwe vanhu nyaya iri kuitika manje apa ndeyekuti iko zvino ukatarisa vanhu varume vazhinji tiri kusvika pakuguma funga zviri kupera. Hino ubva wanatsoona kuti chinhu chiri kupedza vanhu ndichocho chekuti pamwe mumwe wako anenge aita gumbomba gumbo panze vari kuzopedzisira vaita losi tisi varume bhozi tisi tiri kushota medu munomu handimurungoona as you can see kuti pasera apo patone imwe futi ishu yakafanana neyatinayo panapa pazvisungirira munhu zvakare azvisungirira zvakare murume futi here murume biyedu zvinhu zvazvinoreva zvoreva kuti varume pane patiri kukundikana kufunga pano patinofanira kunge tichingorizina tiri kutadza. Zvino ukatiwo zvisungirire saka life yacho ichaenderera mberi nani nayakumanaisa mukati achazomirira vanhu ivavo ndiani ndeso handi unozona. Saka zviri pakuti varume ngatizive zvatiri kuita ngatisagumirwa nepfungwa. Tiri kukurirwa nevakadzi muri kuzinzwera varume tiri kukurirwa nevakadzi. Vakadzi ndo vari kutikurira kufunga nokuti mukadzi akaona kuti wadhakwa anoita next plan but isusu varume next plan yedu tiri kuzviuraya. At the end result death. Varume vari kupera nezvinhu zvatiri kuona nhasi ona issue iyi mangwana ona futi imwe issue kusvikira mangwana imwe issue but iwewe the same person uri kudzokorora futi obva wafa tobva tanzi varume tiri kupedzwa nezvinhu zvimwe chete but zviri kutipedza varume zvinhu zvimwe chete. Ngatifungei tifungisise tisangopera nepanhu pamwe chete.
ngatife netsaona, ngatife neurwere nezvimwewo zvinhu zvakasiyana tani mafira akadai kuti unozvisungirira kumhuri yawakabereka chasara chiti kudii. So yambiro yamukapewa varume tinoziva kuti maoptions akawanda, vakadzi vakawandawo zvakare, ingava ipi yambiro? Varume ngatishei, ngatidzidze kusheya zvingava zvinhu zvativinga. Situation when it comes to waste, situation yaoma tsvaga shamwari imwe chete inokubatsira, inokukansirawo iwewe wozvipira kuzvitaura zvinhu zvako iwewe zvise pachena, ndo zvinokubatsira mangwana, ndokuti tipedze dambudziko rakadai. Toyo zvakare tanzwa vamwe vatauriri vari kutaura kuti aiwa wakaona imba yaramba unogona kungotsvaga mumwe. Iyambiro ipi yamungade kupawo zvakare takatarisa nyaya idzodzo? Imba ugone kuti imba ndeyangu iwe isiri yako. Imba yako inoonekwa nekuita zvinhu zvemumba macho ndo zvako iwe. Ukaona maakuita zvinhu zvekuti mune gakava, imba iyoyo ine machances ekuti pamwe pada inogona kunge isiri yako. Saka iwewe semurume toda varume toda kuipanana yambiro mune zvakanaka. Varume ngatisakwanei pasiri pedu. Pane zvinhu zvekuti unogona kusiya zvichatanga. Zvinhu izvozvo tokumbira kuti tizvisiye zvichatanga. Tiregere kuzoda kuti paipai takazoda tede takazoita ndakaziya. Ndakaziva haitungamiriri. Taremo nesituation yatinayo nhasi. Mumwe wedu watanga tichiita naye nguva dzese kuswera zuro rineri makusendi chitobuda nchenda makatosangana naye ndaitova naye kuswera zuro. Shamwari zviri sei mukudai medu mukutambo wemumu? Shamwari ndakubvomhanya kwakadai apo sara makadai sewakomana, but tumai surprise nezuro mani iri kunzonzi munhu atozvisungirira. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvokuti tinofanira kunge tichidzidza futi vazhinji kubva pane zvinhu zvakadai. Saka tinoti kune vauya pano vese inzwewo nyaya iri pano. Nyaya yedu ndeyekuti tatosiyiwa nemumwe wedu nenzira yatanga tisingafungidziri. Munhu watava tinaye tichiita zvese, asi chandaona chaafairira atadza kutaura nyaya yake pachena. Dai akawanawo mumwe chete waaitaurira pamwe ingadai akawana rubatsiro tingadai tisiri panzvimbo ino. Yambiro yenyu baba ingava ipi? Tinoziva varume kazhinji tisu hatikwanise kutaura matambudziko edu. Iyambiro ipi yamuda kupawo varume zvakare tichitarisa nyaya yengonyarara even une problem? Right, varume nyaya iripo ndeyekuti kana zvaoma zvaomesesa vakadzi vakawanda kudarika varume. Move on. Tiri kupera tisu varume vacho. Hatisiziva kuti vada kusara nanani vakadzi. Pamwe variko kudhara. Zvanetsa zvaoma, move on. Usasvike pakuzviuraya. Hauna chaunozviuraya iwewe, uri kusira mhuri matambudziko. At the end, mukadzi iye ari kusara achitoita, ari kuenderera mberi nezvaakonzeresa izvozvo. Nyaya dzedu zhinji dziri kuendera pakuti murume ari kufira mukadzi. Saka vakadzi ava vakomana havaperi, vakawanda, ende tiri kutarisira kuti tinogona kubatsirika kubva pane maexamples akadai, kuti isusu tisazopindana neizvozvo zvinhu zvakafanana nezvakadai. Hazvinakidzi, zvinorwadza. So tichiona zvakare pachiitiko chechipiri pane mumwe azvisungirira angaitiwe mazera api zvakare? Mazera edu iwaya ndiwo mamwe chete 29 tichidzoka ikoku kuma early marriages ikoku 22 23 ndo matambudziko atiri kusangana nawo. Right, varume yambiro pamusoro peyambiro ngatisapererwe kusvika pakudaro. Tsvaga shamwari inokubatsira, share maproblems. Kekupedzisira ita move on vakadzi vakawanda. Inini ndinoitwa Last Kashaya, ndiri muzukuru wemunhu ashayika. Ashayika ndichoona muukama ndisekuru wangu inova hanzvadzi yaamai vangu mukuberekwa kwavo. Saka ndarwadziwa zvikuru kwazvo pamusoro pechiitiko ichi, nekuti shoko iri richipindawo mukati menzeve dzangu nguva dzemangwanani ndakatirongedzawo kuti ndakuenda kumbato yemaoko, ndichitoudzwawo ndikanzi sekuru wako wazvisungirira. Ndibva ndatotenawo kutodzokerawo kuti ndichiwanawo kuenda kunoona kuti zvakamira sei pamusoro pechiitiko ichi. Saka ndasvika ndichibva ndaona zveshuwa vakazvisungirira varimo mumba. Saka pakuzvisungirira kwavo munhu akangozvisungirira ari mumba make, but vakatotsika, vakati vasinga vakatsika pasi so nemanews. Kasi haitoita senge munhu akatomira, kasi manews ndo akangotsika pasi vakahengeka so vakazvisungirira. Yambiro yandikade kusiya pamhuri yeZimbabwe ndeyekuti ungava uri murume ungava uri mukadzi, kana muchinge makonana kutadza kuwirirana pachenyu muri vaviri, wanawo shamwari kana sahwira kana kutaurira hama yako iri pedyo newe kuti ikwanise kukubatsirawo pamusoro pezvikamu zvaunenge uchinetsikana nazvo, nekuti ukada kuzvipfumbata uri wega zvinopedzisira
wazvipa mufungo usiwo usina anza yaungakwanisi kuzvidudzirewo ende zvinokupedzisira zvakusvitsa panguva yakaoma. Saka yambiro yandinosiya kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chizowanaiwo gonai kusheya mashoko kana kusheya zvinenge zvichinetsa kuti zvisagare zviri mumwoyo mavo. Pakutaura, anotaura kuti akavaona ndiye murandakadzi wavo anoti inini ndakanga ndati mushure mekunge tanetsana ndakanosiya vana kuEpworth kunova ndokumusha kwake. Saka mushure mekunge apedza mazuva maviri akazonodzoka achiti egai ndiuye nditore line rangu rine murume wangu sezvo tichinge tanetsana ngaandipe line rangu. Ndopa akanovhura mumba. Iye munguva dzaanotaura ndedzekuti akasvika kumapasti 7 munguva dzekumanheru. Ndopa ari kuona dhoo rakashama. Achiona dhoo rakashama ari kutarisa mumba ari kuona munhu akatozvisungirira. Ndo mukuzotanga kuzivisawo vamwe vari munharaunda nemunzvimbo kuti ndo chiitiko chiripo. Semaonero andaita ini ndaona kuti inova iri shoko rechokwadi kuti munhu wakazvisungirira nesu. Ndinongosiya mashoko yanjiti kumhuri yeZimbabwe zvinorwadza zvikuru kwazvo. Amani shamwari kana paine zvanetsa ngatitaurirane nokuzivisawo hama dziri togumawo kudzoreka kuitira kuti zvisazosvike pamusoro pekuzoshushikana pamusoro pematambudziko akaita seaya nekuti zvinorwadza zvikuru kwazvo. Mukutaura kwake kwaiita iye aingotaura kuti ino handisi kuwirirana nemukadzi handichamudi, ndine zvandiri kuona, kasi anga asingakwanisi kutaura kuti zvaari kuona zvacho ndezvipi, asi aingotaura chete kuti ndine zvandiri kuona mukadzi handichamudi. Ndo mashoko aitaura. Alright, asi sekuzoona kwenyu imimi kazhinji kana munhu ane zvaari kuona makafunga kuti chingava chiyo, because sevanhu vakuru makafunga kuti chii chiri chinonyatsoitika? Ini mukuona kwangu ndakangoona sekuti zvinogona kuva nyaya dzinenge dzatova kwavari tu mukadzi nemurume ndo vanenge vachiziyirana, nokuti ivo pachavo chavairamba kunyatsa kududza kuti chavari kunyanya kunetserana chaicho ndechipi. Saka zvinoreva kuti ivo ndo vanenge vari kuziva vari tu nyaya dzavo dzavaiitirana vari tu. Ini ndinonzi Aleta Chipo Mutanga. Chatiunganidza pano inhamo yaThomas azvisungirira. Saka tiri kuti isusu tiri kupawo yambiro kune vagere mukati medzimba kuti kana uchinge uine depression yako unofanira kunge uchinotaura kune vamwe vanhu kuitira kuti uwane kubatsirika. Sokuti ukangoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa unozopedzisira wasvika panguva yakadai yatakatarisana nayo. Izvozvizvi tiri takatarisana nenguva iri kurwadza kwazvo. Saka izvozvizvi hatisi kutoziva kwekutangira nenhau yakadai, nekuti munhu akangoita zvinhu zvake chinyararire. Tangoita chimukutira chekumuka isusu sevakuru venzvimbo chingomuka takutonzwa kuti munhu azvisungirira munguva dzemanheru, asi hatina kana kumbonzwa kuti nyaya yacho yanga yatangira papi. Tatozotanga kutozonzwa nyaya yacho kuti yanga ine kurwisana kwavanga vachinoita iwo nemudzimai wake. Saka isusu tine yambiro yatiri kupa kune vanhu vari mukati medzimba kuti garai muchinzwisisana, uyezve kana uchinge waona panenge pakanganisika endawo pane umwe wako ari parutivi wonzwawo maadvise anokupa kuitira kuti depression yako idzike. Kana ichinge yadzika unowana mabatsirikiro zvekuti hauzofungi kuzvipuudza kana kumwa mushonga kana kuzvisungirira kana kuenda kunozvikanda mumvura, nekuti tiri kusangana nematambudziko akadai. Ini ndinonzi Chipo Musharwei, ndichitaurawo pamusoro pechiitiko chaitika pano mukati mezuva ranhasi, chiitiko chinoshungurudza zvizhinji. Chashungurudza zvizhinji, ngatiwei nekusapererwa vanhu, kana paita dambudziko ngatiwei nekusheya tigone kubatsirika, nekuti wakada kutarisa kana kuongorora nyaya yaafira kana kuti zvaafira mukunetsana kwaaita nemukadzi wake inova iyo yatinoti domestic violence, asvika pakukundikana, asi dai akaona mumwe munhu wekusheya naye angadai ari pano. Saka zvinhu zvinosuwisa. Ndinongokurudzira kuruzhinji rweZimbabwe kuti kune mumwe nemumwe kana wasvika pakugumirwa gona kuwana samunhu wekusheya naye, zvinogona kureruka panyaya iripo. Ichiitiko chaitika chinosuwisa zvizhinji, pari kuzoita kunongedzerana kana kunongedzerana, but kunesu tanzwisisa nyaya yaitika. Ari kunongedzerwa hana mhosva, munhu agumirwa nefunga mukufunga kwake. Ndinotenda.
maloko reasons vataura ndofunga mangonzwa zvavataura kuti pane kakunetsana kavaita nemudzimai wavo naika tinonzokurudzira kazhinji kana tiine chatinetsa ngatiudzewo kana inga vashamwari kana veukama vepeji zvinhu zvisazosvika pazvasvika apa. Mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kune makanselas anokwanisawo zvakare kukubatsirai. Nhamba ndidzo dzamuri kuona dziri pascreen. Kana mune zvakunetsai munovabata zvakare, but please mouyawo mucomment section motaurawo pfungwa dzenyu seyambiro kuti iyambiro ipi. Tinoziva zvikuru vanhu vechirume havakwanisi kutaura sezvinoitawo vanhu vechikadzi, vanhu vanogara nechinhu mudundundu. Saka iyambiro ipi yamuda kuvapa kuti vasarambe vachidai kutaura. Nhasi uno kune mabodies too evanhu, kune mumwe atozvisungiriro zvakare ari panonzi paground atoripo kutaura kuno kunaika. Saka uyawo mupowo pfungwa dzenyu comment section, but please don't forget to like, share and subscribe to What's Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.